Kwaiwai mabuja tauya dzanyasi Nhau zuwa makumi mairi nonhanhatu mwedzi uno waGunyana. Uya gonzi Mike Chimombe kwaya asungiwa nyasi achinzi kwaya vanhu akabira nzvimbo yokuwakira. Heno mabi yangu kuti zvirombotekaira sei ipapa tatomirira kuti abulitsiwe hedu mujere, nokuti ndo zvatinotoziva kuti vanondobata vachireka havo vachobva vabulitsa kweru chaiko. Vanondodi kuraraba mazuva mazhinji zvikuita ana Jobhosikara zvino zviri kubuditsa pachena ipapa kuti magwicho anomhanyisiwa anotumiwa naye waMnangagwa anenge ndiwo waakupinziwa mushishihwendo huno. Rekai tirambe takaringa iko zvinoperera. Wasikana watatu wayewo CCC wanoti Johanna Mamombe, Cecilia Chimbirina neTsaimrowa kwaiwa gonziyo nyaya yavo imbomire kutongiwa, wachimirira kuti wambwe nyaya yavo yawakaendesa kuti wane chikumbiro chavo chawakakumbira kudaro dzimhosva chichangwika zuwa rochigumi nonomwe mwedzi uri kuteera waMbudzi. Rekai tigoramba takaringa iko zvinoperera izvozvi, wamwe watofara nazvo zviri kuitika zvinhu. Wabasa Strauss Logistics paipapa wagonziyo wari kufanira kunge watori kudare rodzimhosva nokuti Strauss iribe kuteedzera zviri kufanira kuitika pamutemo. Rekai tigoramba takamira kuona kuti nyaya iyi ichapera sei, asi tiri kufara nokuti wabasa waribe kudzingiwa mabasa anodare rimwe. Tinozvitenda izvozvo. Bato roCCC pabodzibone mumapato anopikisana nehurumende agonziyo agokurudzirewa pwere wechidiki wari pasi pemakore 35 kuti waite zvokunyoresa kuvhota kuitira kuti panozoda kuvhotiwa wakone kugovhotako. Ipapa paribe agoziva kuti zvinenge zvimbotekaira sei kuti wapwerewa wanova ndiwo wanoringirwa kuti wange wari kutoita zvokuita kusimba chaiko kuti wanyorese kuvhota sei wasi kuvhota. Ipapa wagonziyo wanofanira kutochinja maitiro yavo wariwo mapato aya kuti wakone kugoita kuti wapwerewa wadewo zvokunyoresa kuvhota. Rekai tigoramba takaringa kuti wari kugozviita sei ipapa. Idi zvakaita kunyangariwa, wamwe wanoita kutambisa mari, wamwe wachita yekupfura nomusana, wamwe wachita heno mabi yangu. Kureketa kuno hurumende yedu paribe chabulika izvezvi, kureketa kuno mapopomedza mari kwese kwavanoita paribe kana chibodzi chazviri kubhadhara. Uko kwaAmerika watoramba wakatoita kusunga chaiko, kutoita kunge wasunga nochitorobho, kuramba wakaisa zvirango zvoupfumi. Ipapa pakaita kunyangariwa nokuti paribe kana ari kuziva kuti zvichagopera zvaita sei, asi zvawakareketazvo zvekuti kana zvinhu zvachinja munyikamu zvirango zvoupfumi zvakaisiwa wana Mnangagwa newabi yavo zvichaperawo. Rekai tirambe takaringa. Ipapa dai wari wamwe waitochinja maitiro nokutoti izvi zvekupa vanhu mari, kutambisa mari, kunyudza mari, kuisa mari muchiperi chakaboka pasi, kuisa mvura muchiperi chakaboka pasi, zvokuti paribe kana chazvinobatsira. Masangano anomirira wanamurairidzi anoita mana anoti roArtus, roPTUZ, roEUZ neroPEUZ ese agoreketa kuti kubva mangwana wabasa wavo wari pasi pomasangano ya wachakona bagwenda kubasa nokuti mari yawakapuwayo iribe chairokwana. Kureketa kuno tatoringira izvezvi kuti tione kuti zvinenge zvimbotekaira sei, asi pari kuramba pachihwadza. Idi chatinoramba tichimbwa itsitsi dzowapwere wari kuenda kuzvikoro zvohurumendezvo zvinomiririra warairidzi wakadandi kuti waende kofundzisa. Iwo warairidzi wacho mhosva njawoba, mhosva njawo wari kuwatambirisawo mari isingatengeba. Heno mabi yangu kuti zvichambodii. Ipapa takatomirira kuti tione kuti zvinenge zvimbotekaira sei peno wakuru wohurumendewo wane zvawachachinja kuita mabi yangu. Ticharamba takaringa tichikunyepai. Chokwadi chakagoreketika nevakuru kuti mwana anochema anopfira mbereko. Kureketa kuno kuchema kwagoita vanhu vese kuti kohokonai kuita mareputopu anodhura kudando kwabatsira. Kureketa kuno kwanyohwa tsamba manji yokutoti izvezvi
wanhu makambani mairiya mari dzawangowanziwa gobhadhawa dzokuiunza marepitopu ya dzakanzwa. Ipapapa takutoringira kuti tione kuti zvii zvimwe zvirimbopuwa mabasa kumakambani akaita kudando aribe chisvinhu chaanoita achindodhura zvinhu. Taramba tichiringa chiri kukunyepaipo zvinenge zvaburikapo. Kwai kuno mumwe mufundi wepachikoro choSt Faith akazviuraya. Ipapa kwai agotonyora tsamba kuti mapurisa agotonyora tsamba kuti kwaiwana murairidzi ndo wakaribe kumupa mukana wokuti agorekete nyaya dzache. Paribe agozviziva kuti zvinenge zvimbotekaira sei. Ipapa ticharamba hedu takatoringa kuti zvinenge zviri kumbodini, tichigokunyepaipo zvinenge zviri kuitikapo. Zesa yabenukapo kare. Izvezvi kureketa kuno ichiribe ng'oto muzhinji. Wando ng'oto mapepa unondoririma nguwa kapfupfupi yobve yatokuwapo kare. Kureketa kuno wagotoreketa utoti wanhu ngawaganhadirire kuti tikudzima futi magetsi zvakanyanyitsa wendo huno. Mabuja pakaita kunyangariwa chaipo. Hino kuti zvichambopera zvakaita kudini, ticharamba hedu takaringa, asi tiri kutonzwisisa ipapa nonyaya yokuti kuSouth Africa kuno imwewo nhamo yemagetsi ndo kumwe kunomboboyawo magetsi, asi wendo huno pakaita kunyangariwa. Hino kuti zvichapera sei. Bhangi roNyika ragoreketa kuti riri kuda kugopa yavari kuti Diaspora bond, kwai kubvumidza wanhu vari kunze kwenyika kuti waunze mari yavo munyika yogoberekana iri ino. Mabi yangu idi kwai munhu ukarumiwa kabodzi tinokurekerera, koko chipiri ukarumiwapo kare, koko chitatu ukarumiwapo kare, zvinogodini? Ndo wanhu wabodziwo wagoreketa kuti mabhondi noti aiwa achagoita baa kuti ndiwo agomanikidziwa wanhu vese, asi takazondomukira mari yomayusa yakutonzi mabhondi noti. Hino anenge ano mari yokupfatsurayo aiwa ita hakupfatsura uchiendesa ikweyo, asi isu tinozvidaba nokuti tinotoziva mugumo yacho misodzi basi inondeichitika ipapapa. Toringa hedu dzomutambo yakatambiwa kupera kweSondo kuno. Musuwo mugowera ZPC Kariba yakaita kuringana chibodzi no Black Rhinos. FC Platinum ikakwapaidza Gwati Ribodzi kuBulawayo City. Chikenini ikakwapaidza pokare Gwati Ribodzi kuHwawa. Nozuro uno Dynamos yakaita kukubiwa kurowa Ntare chaiko, Ntare ibodzi noNgezi Platinum. Bulawayo Chiefs ikaita kudzoma Manika Diamonds nokabodzi. Ipapa paTriangle yakaitawo zvakare pokare kuita kuvhiringidza Herentals nokabodzi. Cranbourne yakaitawo chibodzi noBoso. Yada ikaita chibodzi kepekepe ikajiwa. Tenax ikajawo Harare City nokabodzi. Pakaita kunyangariwa mabi yangu, asi tiri kufara ano zviri kuitika zvinhu. Rekai tiringe idzo dziri kuitika pasi rese. Tiri kufara kuti kune vanhu vanoita 20 wokukinya, mubodzi wokuRwanda nomubodzi wokuBurundi wakatakanurwa kubva mutapwa hwawanga waendesiwa kunyika yoLaos. Tiri kuzvitenda izvi idi wana wechiAfrica, gwangwarirai kuenda kwese munondoitiwa zvese ikweyo. Unoitiwa nhapwa inovhiringidziwa nokuseenzesiwa kuita kufondotsiwa chaiko ukasaya kana chibodzi chaunoboya nacho. Uhwere hweIbhora huri kuramba huchitekeshera, asi huri kunyanya baa kutekeshera kwahuri kuita. Kureketa kuno unye hwacho hwabatiwa pavanhu vanoita 16 kunyika yeUganda. Kwapfa vanoita 4 zvokutoti pari kutoita kuhwadza. Tiri kuti mweya yawapfayo dai yazorora murugare. Iyo Uganda noTanzania dzaroyewa manja nokuda kwopombi yawarikuda kugwisa inotekaidza mapfuta opeturu aribe kupuchikiwa kubva kunyika dzawo. Tiri kuzvitenda izvi, tiri kutoti dai dzatoita kutekeshera chaiko nyika yese yeAfrica iite pombidzo dzinoita kudando dzichibva dzaita kuti nyika dzose dzemaAfrica dziboye zvisvinu kusvikira kuNigeria, kudzoka kuCape Town, kudzoka kuCairo, zvese zvinge zvakaita kuringana chaiko, pombi dziita kutekaidza mapfuta aya peno tingayaboya akachipa upenyu hukaita kunakira ino, nokuti zviri kuitika kunana Britain izvi zvisvinu izvi mabi yangu.
pai vanhu vari kuedza kuita katombo kanyaya kunyika yeEthiopia kuhondo yeTigray vari kuita kuvhiringidzika kupazika nzero kuti woita sei izvezvi nokutoti zviri kuramba zvindochinja chinja kureketa kuno kwai nyika yeEritrea yapindirapo kare muhondo ibodziyo zvokutoti waakuziva ba kuti zvichapera zvakaita sei. Rekai tigoramba takaringa iko zvinenge zviri kuperera tinondokunyepai. Iyo Ethiopia yaita tusvinu kureketa kuno yagopopomedza mari mukambani yondege yekuNigeria zvokutoti paichabenhuka kambani yeEthiopia iyi inenge ine chikamu chikuru chakaitika imomo. Rekai tigoramba takaringa ndo kukura kwatinoda uku kokuti nyika dzomuAfrica dzinenge dzisimudzirana. Dai wokuSouth Africa wakadaro no Eskom yawo penodai tiino magetsi asinganetse heno mabi yangu asi aiwa tinoramba tichizvitenda. Kwai Edward Snowden apuwa kuita chizvahwa chonyika yoRussia. Rekai tigoringe kuti achaendisiwa chere kuhondo kana kuti achasiyiwa andori kwaari ikweyo. Ticharamba tichikunyepai. Ipapawo pokare pondo yekuBritain yaita kugwa yatoda kuenzana nomari yekuAmerica kuita dhora ribodzi rekuAmerica nomasendi 3. Zvazva zvamboitika bai pasi rese kubvira chaiko idi mabi yangu pakaita kunyangariwa. Apawo mari yekuSouth Africa iri kuita kugwa chaiko nomanhede kureketa kuno yaita padhora ribodzi rekuAmerica kuita marandi anoita 10 kulibe chisvinu kambwa kaMwau. Rekai tigumire pano mabuja. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.